kusvika palevel imhani hey zviro zvakaoma ndinana chokudya ndoita sei izvi gomba rakandoroma tofungana kudzokera kumusha zvangu kunorima kuzi pakaipa kuzisira kuna mwari Come Mulisiye uchibaba. Zvese boy, ndongoza kutaura mega, mungutaura mega. Chiti kuitika mda. Pakaipa baba. Pakaipa. Zvaje. Ngambomira zvakanaka. Ngambomira zvakanaka baba. Chiti kuitika mwangu. Tauri. Mari unetsa mwangu. Ndinana chokudya. Pakaipa. Mwangu yo usiri wenduudza kuti iwe une shamwari yako Mpinga uku. Alright. Kwakutiitsikana ni iwe une shamwari yako Mpinga. Mfisi uyu anotondiitisa chete. Uya zvakanaka saka. Aiwa, uya zvakanaka. Aiwa, wabona. Lakini tigane totombata. Umbonetsikana. Unetsikana une Mpinga. Totongokwira takafoni kangu nokufonera kuzi auya zvakanaka mfisi wangu. Adawo izvi zviri sei? Zvisibowa mino sipa timpa. Patini pari bowa zvawo kuti sei kunobvira. Zvisibowa. Une shamwari Mpinga, shamwari uchinetsikana. Auya zvakanaka mfisi wangu. Mdara. Boy, muri seko mdara. Kachimdara chacho. Zvi. Mukuita sei mdara? Aiwa, kunokuwa kuri bo zvako, kuri bo mdara. Kusvika ika mdara ndine zvandakugadzira zvamunonyatsoda chezvizvo zvenyu chezvizvo zvekwenyu chezvizvo zviri kumdara. Mdara musazonyepa kaimi kuti mukuuya musingauyi. Shuwa. Aiwa saka rekeni gadzise chikafu chenyu chekudya kwenyu rekeni kugadzirise. Aiwa bo mdara. Hivi. Uona mdara uyu manje. Strategy ndakumurova nayo. Anofanira zvembenembe singati. Ndikuona. Saka zvandakumuita mdara uyu ka. Ndoda kumutsvagira chi? Ukaziva kamusikana kedu aka ngatoira nako kepakona. Ndoda kafonera kasvike panapa ndokaudza zveti riripo kuti chi? Tenda mabhipi mdara uyu. Kodya tsagarere chi? Kodya tsagarere mari chozoita sei? Waiziya. Tozomushiyana nepakati. Bosi pataundi ndikuvhurira kamdara. Waiziya. Ndikafonere kabebereka. Yapinira achagara wese. Unosara kuti ndifonera munhu wese. Bibi bata bibi kuti action wese. Action bazvo zvangu ndokuziva wese. Ndauya nchizoda kufawa zvifambo. Uchidzoka hapo. Attempt. Aiwa, zvina kuipa. Few moments later. Bibu. Fone uri ngasi kuti iri pasi pepilo. Anasa singadire mwana. Hello, yes guy. Mushe ndinofara mwangu. Inda kurowa usikubatika wena. Sure. Uraka ndine dhira ndinaruka rine mari. Zvokuti tongoitisana waiziya. Waka usabvunze today svika pa 10 manya izvozvi zvamanya chezvi. Tokuda zvamanya chezvi. Good. Manya svika umwangu. Heavy. Come Ndinofara mimi ndakuisa mati. Ndikubatika ndindiwa kupera mazana kumbotore nemwana kumbofonera toshandiswa ndifonera nhasi. Shakizwa pane zviti ndazviziva kuti pane zvaukuda saka wandifonera chitaura tizwa mwangu. Siri zviti ripo ndoleso. Ndine face wangu. Face yani big. Big chakumaza munhu ane big cheche. Kunoziva kuti big. Tutarise big zviri. Malevels ana passion Java. Ndo anawo mfisi wesa. Ona mfisi uyo. Zvada kuita iwo vamunhu nditi. Saka zvada kuita nemfisi uyo ndezvokuti namushedza ari kuya panapa zvamanye mazvoti zvokuti anongoyeka nasvika. Asi ripo reta. Izwaka akasvika kamfisi uyo ndotomumore chi. Unozo kunozwi mumora big kuziva minyato nawo. Nauti umore big. Anokuziza. Wamora big. Kunozwi kumora big kuwesha mwana. Kozi munhu zvatamushedzera ndezvokuti uitese umumore big. Wamora big anditika. Then tozokushiyana mari yacho nepakati.
Awo ndodhira chiro kuda. ndodhira achete Ndazviziva kwatamukuru kune madhira. but toziva kuti hautadze dhiri aiwa Unaona zvitori bata munhu achingosvika chete seti mukawe mari shamwari asi dongotambisa kami zvemudhara long time samudhara usiku komuviwa zvekuti ukusuwa chete iyo unoza long time kubva tichiri kuchikoro musikubatira ndakonza mudhara makufamba nemaprivate jeti chokwadi kuona pasocial media mudhara chokwadi ichocho chimotitomaika mudhara because ndikuona ndeuko unokuziva chienda keep change sadzovere chese hamunoti mari unongoerengawo ndiri boy ko inda luka so nice inda kugeta kunoko hatisingatazira vanhu vakanaka sose kudai so vanhu vakadai saka dai tichitobva kune maslay queen vanenge achitirova mari vachida manews iwo une kanatural beauty so unomvesa azondigonera ndasaka ndanzwa achindifonera achiti ndiri zvamunoda mudhara saka unoza tino zita rakanaka shamwari tino indonzi Pabloco 54 ndo senemo yavo Pabloco 54 ukangoti Pabloco chete ndobva ndabudisa something saka iminika zvandinoda kuita izvizvi pese apa ndaimbotamba but ndakuda musikana wekuroora pandaunoti tino ndounoita wacho pakuroora as soon as possible ndikangopedza zvemaintroductions chete ndobva ndatokuroora saka kumba kwedu totoenda mangwana ndinokuredza kuna tete wangu bhozi vamwe vese havanga vaichingondirova mari chamwari ina ndichadezvo ndakuda kuzvichengeta ndafara mudhara manyaya ndisikuvhiringidze aiwa kana apa pawatodzoka ndaida kuti usare uchivaraidza tino bhozi ndada kubuda kuenda kuchera aiwa regesari naye mudhara aiwa zvese apa wanitsvagira apa wagona wagona apa zvobatanidza ukama mai zvawaita hatokuenda madhiri ndakukuitisa aiwa bo mudhara imi zvamuzotoiteni ivo zvedhira kuzongochida kai izvo zvazvisinini kwanisa kuroorwa sha ina ndatoshamukuna ndirora pesa saka kana uchida ruwedze kweiyoyo mari ndapiwa ka kuti ndikupe futi zvakunetsa chii chakunetsa kana uchiduza mari handichambokupa plus adondiroora tamugana ndambokudza chawaita basa shamari ndichinza kumacheni timira ndikuzeira amatishedza tindezororo but ndaita laki saka zvizvo zvazvako next time unofanira kuziva nokuti unomadhiri yongatotota dhiri nemishua atingatopinda pamachena angu ndakutonororwa wandichitsara zvako ngandienda Cool.